ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera. Kazai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Hongu ndinoziva vazhinji venyu munotondera tichiburitsa nhau iya yemusha uri kutsva, musha uri kunzvimbo yeshamva. Patakaona project yehuku tichibva kunhau iyo takati aiwa regai timboita tichimira mvura tichiona zviri kuitika munzvimbo yeshamva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa apo tichiunza zvebudiro zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Munotondera paya tiri kumhondoro tichiburitsa huku 20,000 dzairimwa kwamamina uko. Tikazoenda zvakare kungezi kunonzi kudondoshava tichiburitsa zvakare project yehuku iri kuitwa ikoko. Munotondera zvikuru sei zvakare tiri nzvimbo yenyadire panyadire Teachers College tichikuratidzai project dziri kuitwa dzehove nenguruve nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka nhasi nhau yatiri kuuya nayo ndeyehuku, kurimwa kwehuku. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Regai tinzwe kuti kana takuda zvekudyira ndofunga muri kuona dumbu rangu riri kuwedzera, ndo nyaya yacho iyoyi. Regedzai tinzwe nevakuru vari pano. Vakuru vatiri kukupa izuva ranhasi chandingade kukuzivisa ndechekuti ivo pachavo ndi-extension worker vanotodzidzisa basa iroriri rekurimisa. Naizvozvo vari kuita lead by example kuitira kakuti kana vaita ivo community yoteedzera. Kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewererenje takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Muri Zimbabwe tiriko kuno kwamatanda hongu kwanga kune chiitiko chiri kushamisa zvakanyanya, asi zvisinei zvinhu hazvigoni kuva zvakashata zvese. Iko kuno tine mabasa akanaka zvakare ari kuitika kuchengetwa kwehuku. Ini zita rangu ndinoitwa murimisi Gresha Munyanete. Ndiro zita rangu iroro. Ndinoda kuti ndikuzivise kuti nyaya dzekuchengetwa kwehuku idanho randikangobvira ndichiri kuchikoro ndichifarira zvekuchengeta huku. Kudzamara ndizosvika pakuwana mhuri ndichingofarira zvekuchengeta huku, asi donzvo rangu rakanga riri kuti ndizogona kunge ndichakurawo. Panguva ino ndiri kuona sekuti tinogona kuratidza mavambo ekutanga kukura. So ndiri munzvimbo ino yematanda, ndine tarisiro yekuti vanhu vasangomira nekungorima zvirimwa badzi.
asi kuti vagone kupinda munyaya yekufuya zvifuwo zvakafanana nedzo huku idzozi, kuchengetwa kwembudzi, matoki, nguruve, mombe, nekuti izvi zvinhu zvokuti munhu anokwanisa kupa mutengo kusiyana nezvimwe zvirimwa zvokuti tinotengerwa. Saka izvi zvinogona kusunungura murimi kana achinge anyatsopinda mubasa rekufuya, nekuti anokwanisa kuisa mutengo yaanonzwa kuda iye pache zvake asingataurirwe mutengo sezvinoita kune zvimwe zvirimwa. So ndinoda kuti pakuchengeta kwatinoita huku, donzvo randinaro nderekuti panguva inei ndichiri kushanda zvangu nemhuri, tiri vanhu vanokwana kuita ivo 5. Asi ndine tarisiro yekuti munguva pfupi inotevera, kana basa redu richinge rakura, ndinoda kuti ndinge ndirotora vechidzimai vanokwana kuita 10 mudunhu redu, zvakare nevechidikiwo vanokwana kuita 12. Kana tasvika padanho randotarisira kuti tinofanira kunge tichiti kuzosvika by mid June, tofanira kunge takuchengeta huku dzinosvika zvekuma 5,000. Ndotarisiro yatinayo, asi apa tiri kukwanisa kunge tichengeta huku dzinokwana 1,500 panguva imwe chete, dziri muzvikwata zvema 500 tichidzitora pa 2 weeks interval. Saka zvoreva izvo kuti ndinenge ndine 26 times dzandichatora huku kusvika gore richinopera. Saka nekudaro ndine tarisiro yekuti zvakafamba zvakanaka. Toda kuti by mid June tinofanira kunge taita mukana wokuvandudza matanga edu. Taane matanga anokwana kuita kana 2. Matanga aya kana achinge avapo, zvinotibatsira kuti tigone kuita yatinoti all in all out policy. Iyi inoita kuti danga rigone kuwana mukana wokuzorora. Pari zvino zviri kuratidza kuti tichikaomerwa nekuti huku dzedu mizera yese iri mudanga rimwe chete, zvinogona kuti panjodzi yekuti kwakauya hosha danga rese rinogona kuparara. Asi kana tiine matanga akati siyanei, danga rimwe nerimwe rinogona kusangana nechirwere chakasiyana naizvozvo. Idzi huku dzamaona dzine 1 day old dzasvika nhasi, ihuku dzekuti tinotarisira kuti kana dzinge dzasvika kumabrooders edu anofanira kunge ane mudziya uri zvekuma around 33 degrees Celsius. Zvoreva izvo kuti huku hadzikwanisa kunge dziri dzinoungana panzvimbo imwe chete, asi dzine dzichikwanisa kutenderera dzichinwa nekudya zvakanaka. Idzi todzichengeta imomo mudanga rine 1 dzine kusvika dzakwanisa 2 weeks dziri mubrooder imomo, tozodziendesa mamaona mune dzimwe dzine 2 weeks idzo. Mu2 weeks imomo kana dzinge dzabuda imomo dzine dzane 2 weeks, tinodzipa 1 week yekukura ipapo, tozodzisvitsa pa open space yamaona iri papa iyi. Dzine 2 weeks kusvika pa week 3 dzinoramira pa space iri apa. Kana dzane 4 weeks sezvaita idzi dzichakadzisa muno mune zuro, kuri kuti dzane 4 weeks dzinongogara muno just a week, tozodziburitsa dzane 5 weeks tichita mutengo unokwana kuita iwo $5 per bed. Tinekwa mukana zvakare kuti kunoanoita zvokucheka machicken cuts vanogona kunge vachihodha nemari inobvira pa $4.50 kana achitenga huku dzinobvira pa 20 zvichienda kumberi. Kuno vanotorawo huku dzakati wandei kubva pa 100 zvichienda mberi, tinovapa mukana wokutora nemari inoita $4. Saka izvi zvinhu zvokuti zvinogona kuti siya tine mari inoratidzika sediki, asi inenge ikakura tichicherechedza kuona kuti chikafu chinenge chadyiwa nehuku panguva dzinobuda iyo chinenge chisati chawanda, ndokwatinogona kuzowana profit yedu. Saka izvi danho rekuda kubatsiridzanawo nevamwe vane zvavanoitawo zvekutengesa, vanogonawo kurarama kubva muprojekti yedu iyo ine. Saka chinhu chikuru chiri kunyanya kutinetsa panguva ino inyaya yeland. Titongochemera kudai kana tagona kuwana land rekuexpanda, nokuti donzvo ratinaro nderekuti tigone kusvika panhamba inosvika 21,000 by end of next year. Apa tinoita kuchengeta huku dzenyama dzinogona kusvika 15,000. Zvakare nemabroiler nemalayers atirikutarisira kuti tofanira kunge taanawo kusvika mukupera kwegore, anogona kusvika zvekuma around 3,000 iri first batch, imwe tichizoitora mubatch inotera zoita 6,000. Saka ndotarisira tinayo, asi pazvinetso zvatinazvo pari zvino, chekutanga ndichocho chemvumo yeland rakatitambanukei. Zvakare tichichemerawo futi rumwe rubatsiro rwemarket, tochemera market kuti dai tagona kuwana market zvinotipawo mukana wokuti produce yedu inogona kunge ichikwanisa kungobuda munguva pfupi, zvopa mukana wokuti mari dzacho dzinogona kushandisika dzichikokorodzeka pane dzekumirira mashoma neshoma zvinenge zvibva kuma-individuals. Tinotarisiro yekuti zvakafamba mune zvakanaka, basa irori richava basa rine munhu uyu unosvika kure, richabata nharaunda yese kubvira kunana Bindura, Pashamva, Chaponda nekuno kwese kwana Matanda
totarisira kuti vanhu vanofanira kunge vachiziva kuti nyama inongowanika papi pano panyanhete misi nenguva. Saka ndo mashoko andinoda hangu kupa kuti dai zvangu zvagona kuitawo zvakanaka kana tikawanawo vamwe vanofarira basa iri vanoda kubatana nesu, tine shuwiro yekubatana navo tichigona kuti tikure kusvika padanho rekuti tinenge takugadzirawo mamwe maby products akafanana nemasoseji anenge ari machicken sausages achitobva pano toitawo machinery yekutokwanisa kuprocessa huku dzedu tega. Ndotarisiro yatiinayo izvozvo zvopa kuti panenge pane maindustries akasiyana siyana evalue addition vanhu vari mumabasa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Mune Zimbabwe ndinovimba tadzidza 2 kana 3 kubva kubasa riri kuitwa pano. Ibasa rinonakidza chose. Instead yekungoona nhau dzemba dziri kutsvaka tinoda kumboita tichionawo kabudiro inenge ichiitika, tombosiya zveuroyika toenda kune zvinoroyesa zvacho. Iyezvezvi taakuburitsa chirongwa chatanga chikupai ndo chinoroyesa. Ka vanhu vanoroya havadi kuona budiriro, isu tiri pamberi nebudiriro muZimbabwe. Ndinovimba tadzidza 2 kana 3 muchirongwa chatakupai zuva ranhasi. Chiera havapo, mainina havapo, ndiri by Ian, ndofamba ndega nzira rangu. Zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.